Kana dziringano itai henyu sungano sei not drug chimbomira kudzakwa chimbomira kuwanza tusupa tumbwa kana mushaita muchisundwa ende zisu takazviramba zvekuramba tichirova futi chamba guka pamwe nebhongo dombo aiwa zvikuvatemesa musoro wafanawa. Hello good people, Murisei. Uncle Saint is my name. So apa ndasika mu Murusape ndo mandiri ne youth spotlight ndo patiri. So ndina team rangu riri panapa. Murisei. Anise marani. Say. Chakanaka. Abo muri kuita sei? Kanaki. Nice one. Saka inzwai. Sugar. Jamani wangu ari panapa. Munonzani iwe? Badman Killers. If munorowa ngoma ndangonzwa kuti munochimhanya. Andizvo ndikatokupa ridhimu rangu unotomhanya. Maiwe. Mahara. Tochikura. Perfect. Right. Tadzoka ripiti. Taramba madragi. Aiwa, ndapinda hadzi. Ndati, munhu wese tikurova nempondo. Tikagona wakabata guka. Kana kubata mutoriro. Aiwa ndokuvhara. Nekuseri kwemhino handidi ziye zvechinono kana dziringano itai henyu sungano sei not drug chimbomira kudzakwa chimbomira kuwanza tusupa tumbwa kana mushaita muchisundwa ende zisu takazviramba zvekuramba tichirova futi chamba guka pamwe nebhongo dombo aiwa zvikuvatemesa musoro wafanawa. Mdara kana kune chinhu chanetsa muno munyika inyaya yemadrugs yatiri kuti say no to drugs. Asi makambopfuura nepo ere mdara? Takangotsika tichitoenda tichitodarika. Mambotsika muchingoenda muchidarika. Kamakatsika nepo muchidarika chii chamakaona anoita sei madrugs? Hapana zvinenge zvichitofamba. Uri kuona zvinhu zvese zvichitoita kunge uri kumhanyiswa kana kuti une ari kukutira. Alright. Saka kurova kuti ndo paitaura vanhu kuti chisiyana inazvo. Ndo kunonzi kutsomwa kwacho. Kutsomwa kumhanya. Tiri kuona kuti vechidiki vakawanda vari kuparara nechinhu. Unova kutomhanya pasina ari kumhanyisa. Wotofunga kuti ndakufanira kungomhanya. Kautongori sadza renyu ridiki. Alright. Iwo sadza riri hombe. Ndiro rakatokura. Wototi haiwa musi wa3. Anotomhura ako but onye sanoti aidi. Alright. Saka ripuleke pedzana ndidzokorodzana nanyarara. Alright. Tidzokorodza nini? Ndochokwadi. Because hapasi kuda kuti tinyanyotaura pari kuda kungodini? Kungodai. Right. Yeah man. Zvapinda. Chovha chadhonzwa. Uya Batman. Saka wapana wechamba. Muchisimbisana kumhamba. Muchinotamba tumanhamba. Game dhasa. Saka takadzosa zvinhu zvese muchokwadi. Alright. Hatichadi zvokupusiswa kana zvokusemeswa. Wafana musauya makadropa zvenyu makarohwa nechamba. Kana kuuya muchifarisa uchisimudza masuru uchiti uri bamukuru. Haiwa ndokumisa. Wangu usadei kundityisa. Ukandiona chitotiza. Ndati sei not drug. Usasimbiswe nemhanje kana kusimbiswa neguka woenda kunosvira simbi rako izviti So guys here, ndo zviri kunokwarusa pane. Tane ndekwarusa ndo zvanoswera vachitorowa kumana vachirova music mangoma ne. Aiwa tiri kuti say no to drugs. So panapa youth spotlight
tungoti say no to drugs. Ngazvimiswe zvechi zvemadrugs. So nhasi tiri kunokupi kwaRusape. So mayuti ekwaRusape kuti say no to drugs. Zvarambwa nevekwaRusape vari kuti Uncle Saint is my name. Saint TV neSaint TV crew for now. Much love and God bless.